Pachamunoti bwande panze tinotaura chisingataurike ndirimo. Leave me with no choice ka. Vakatsukunya. Ndine chinetso chikuru kwazvo ka. Sister Plaka havasi kubatika ka. Sister Plaka vachona vambori aniko naimi. Vaviri ava ka vari kufambidzana ka. Nei moka nhengu. Makutiko bhokari. Imi pastime. Get out of my house now. Mwana mdiki. Ndiani mutaura nene mukoma wangu. Iwe ndiri kutaura nambuya wako kawasiya kumba waiziya. Uri kudheni. Haangamboite basa humbiri ari ega kudai so. Okay, hazvinetsi. But the face kai. Face yakafanana naka nechirume chanenge ndakavharira mazuva mashomanana ari kai. Chiri connected to Praki. Asi mhuri kai itori mhuri yemacriminals. Iwo shamwari unyatsozwa manetsero ndavakadzi iwo. Ana maita nakakumba kwa vanyararika. Uchingosvika kubva kubasa so wakutotambira kuti nhamo takawanda. Saka kuno kubva kuti tatomboya kutombobvisawo stress. About nzedza dhundu warikanisawira. Hainetseyo idiki. Rega ndione kuti ndingaiteseka. Inini ingaonda kulaina banga waiziya ka ndangokudza fiya kuti zvekuitwa patina chichi nantombori basa nazvo waiziya ka. Ini tinotongoriwo nhunzika yakachekerwa nyama yakaora kudharadhara waiziya. Saka ini changu chete kutongorwa midzonga yatinosvikira waiketa. Zvekuzoti mateni gida chichi haizvozvo zvatoo zvake izvozvo. Handinei nazvo ini. Chimbunzwa unyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika Ndako kuti chii chazvo woti chimuneba kuti kustation kwedu kako chakantaurira nyaya yoyo same nemo pandangozvitira nhungo chete. Hanzi kudini chimuneba kuti chachona? Hanzi pane footage yayo kuratidza kakomane kokai kanonzi Oshomori kokai kachitora maenvelope papost office then konyepera vanhu kuti wadeedzwa kuinterview kuti ndipe mari yechiwokumomwe. Saka ndiko kokunyudza futi. Shit. Eka, handiti ndo zvandiri kukudza here zvachona izvozvo. Imi ingosimuka eka makangonosunga munhu wenyu chete. Hapana chekutya. Ndikwanise nongotanga nongomusunga. Ndada kutanga ndagather evidence. Then ndozoona kuti ndoita sei. Haya, zvakaoma. Neofisa tougeza. Muri kuda imwe evidence yakaita seko imimi. Munhu ari kunyatsoonekwa nekamera achiba matsamba evanhu, achivhura mabhokisi epapost office. Imwe evidence yamunoda ndeipi ipapo? Iwo wasumburisa saka wambozvinzwisisa. Ini ndiri musiteni mukuru mudunhu rino reSodoma rino. Inini rwaifa akafa nhasi unowu. Ndotokufukunura ndotoziva kuti dzvinyu nagonzo ndiwo vakakutsirana kuti rwaifa afa. Ndikutokuudzaka. Ende dzvinyu wacho andingotoore chero dzvinyu chero ka. Ndototsvaga wacho akazviita svika namubata. Kana ane musi wechigwishwa akadambura nawakadza nojisa varume vavai. Ndomutsvaga svika namubata. Alright. Detective Togeza. Saka apa muri kumbonyatsoti kudii apa? Mufana uyo haangambogoni kubata basa reR1. Pane munhu wakabatsira naye chete. Never. Hazviite. Mapurisa imimika. Ndakutadzai. Enda wakandi makadzunga here mimi. Ndosaka mbavha dzichizotiza makapusa stereki. Chamunotaura kuti hanzi ane munhu waari kushanda naye. Chiipa papa. Vapfana variko mazuva ano hamusi kuvaziva nditika. Vapfana variko izvizvika. Mamastermind. Ipapa pakamukomana ikakakaka. Kari kutonzi kakanzwika kachibvunza mapuraizi emabhazi kakuNazareto. Ndofunga kanogonongwe kari kuda kutotiza kachibuda muSodoma muno. Hadondo ari mufana wangu ndokabatira paumbudyira chaipo. Okay, right, rege tumboshure. Tougeza isusu magrade 7. Maform 6 achiurangarira. Nemi baba imi muri kudeiko pano imimi? Uri kutoratidza kuti watokanganwa kaza takatenderana. Zvatakatenderana zvokuita seko naimi baba imi. Tenga zvamuri kuda mubude munomu. Kutenga handina kana chandinoda munomu inini uri kuzizwa ka. Handitombodi futika mabhanzi ako akaola futika. Unofungidzira kuti ndingafambe kubva kugungwa kure kwese uko kuuya kuzotenga mabhanzi. Handisi kuda mabhanzi ako inini ende akaora 40. Saka mavinga chinyi munomu naimi baba imi. Murume wangu akapinda munomu munoti panobuda chakanaka here. Munotiroverwa apa tikakunyarirai. Tibudirei munomu. Nai babe, ini kana ipiri wako uya wakudhara ka. Asi wakanganwa kani nekuti ndakapfeka drip yandakapfeka ndosaka usiri kundiziya baby. Imi baba imi asi munondishura kani. Munondiudza zvokuti hanzi drip zvinei izvozvo. Muri kuda kundirovesa nemurume wangu here baba imi? Ndiri kukumbirawo kapauri kuti murume ipapo kana baby ka. Ndiri kuda kuti udzokeredze ndangariro zako handiti ka. Uri kurangarira here kuti inini ndirimire pano ndini ndakaita kuti murume iyeye wari kuti murume ange ari pano nhasi ka. Saka ndinongoda kuti uzizwisise zako kawa nai baby. Nywe kuita sei kwachona? Asi ndine mari yenyu handisina kukupai here? Baby, asi watokanganwa kani kuti mushinga wandakakupa ka.
kuti ndiwe kutsindira wani inga ndakakutaurira wani bebe. Eka tikatsindirana kazvikapera. Sorry zako baby ka. Ndakange ndisina kukutsanangurira zakazara handitika. Paipa takatsindira ka. Kureva kuti tinofanira kurenyuwa handitiri kuzizwa ka. Saka izvezvi ndatouya kuti tinge tichirenyuwa futi katite masaramusi iwayaya. Saka kureva kuti every month ini newe tinofanira kunge tichiita masaramusi. Saka kureva kuti izvozvi zvichitobva radhoka ubvise kadirezi kawina kwaka ukande kwakadaro uko titetotsindira izvozvese. Hede, Mwari wangu muzoona kani. Inini manje kurara nemi. Munoziva here kuti dheri ratakarara tese riye ndakatozoita dzimwe 2 weeks dzakakwana ndichivhumuka. Ndaiti kungofunga iwaya maskeletoni enyaya asiri muhembe chete. Naibva ndatoita traumatized. Ndife ndakaita mistake yakadaro futi. Saka uri kureva kuti murume wako hausi kumuda handitika. Anochengeta murume ndimwari sekuri mimanzwa ka. Munhu ndewamwari haasi wemunhu. Hunde kubva zvakanaka ka. This time ndoda kukuratidza chakatadzisa imbwa kuseka kunyenama ichigona ka. Ndinoimba kuti vari pasi kunumbai uko zvese izvi zviri kuitika vari kuzona ka. Zvino kana uchinge wadzoka aiwa ndoda kukupedzera uchaziona zako. Ndaiwe stupid. Wagoni zvavo vane moyo muchena zvikomborero wagoni zvavo vane moyo muchena zvikomborero Mwari ndinoyeko muri muzuva ranyasi unowu ndotodiniko inini Mwari ndakandozoti kwai munopindura munamati wanhu wese matsotsi makororo wombanje womapono wotiptop woFacebook woInstagram wotikuita chaiwo kwai munozwa mutauro yawo Mwari vanodhirevha makombe kwepothi chaiwo Mwari kwai munopindura munamato yawo wasikaona rugwaro Cape Town chaiwo Mwari kwai munopindura munamato yawo marasta ekuZimbabwe kandaura shona nomabwedekerero anoita iwai kwai munopindura munamato yawo saka Mwari ini ndini mwana wenyingiribheto kwakatsukunya ndayeko muri nyasi uno Mwari ndichitika mundichenese ndionesewo ndidozive kuti parake akafamba sei ovo amaosho muri ndinowada Mwari asi parake parive kana chibodzi chakanditadziraba asi makongorora kani Mwari makaona kuti inini kwakatsukunya ndokodzere pakuboya zvinhu zvakanaka hawarume soka Amen. Abe soro ina munhu waMwari ndandidi mbokuona ibaini madoka chere. I can't really say that I'm fine ka Mr. Katsukunya. Nyaya sister Plaki kai ichiri kutondichika moyo futi kanini. Just recently munhu uya akauya akatijoina achiratidza kakuva neshungu nechechi yedu inoi. Then all of a sudden munhu wangu kana disappear. Something is not right here. Ndezvo ndikutaura kamizvozvo peno akaudzwa kuti ndakamubvunza nezvehistori yache zvokuti kwaimbobakari zvinobasa rei kwezvozvo isu tisu vasvinu chete kana kuti akanoti hambokone bogara nawo shomore ndakambozvitaura inini kuti oshomora chandova nestress vanhu vakati kwai ndikuhumana chiringai manje tiri poinyasi. Aiwa Vakatsukunya, don't beat yourself about this ka. Handifunga kuti imimi pane chamakaita chakaipa ka. Panogona paine zvinhu zvaitovaonetsawo ka mumwoyo mavo ka asi vasina munhu wekuudza. Ndosaka makaona ka varungu vakati ka be nice to people for no reason ka. Ndonyaya yacho iyoyoyo. People are going through a lot ka mudzimba umu. Saka muri kufungawo kuita sei naye Vakatsukunya? Ndakabva ndatenda kuperehwa ini noti mapurisa ayo ka ndeti peno ashandibatsira kumuboya manje wanga watodotosunga inini kwai ndakaguta moto wembavha ndikati ai. Okay. For now I think ka what we need to do is to pray kuti vange vari safe kungava kupi kwavari ikokoko. Dai zvaigonaka kuti neSunday ka maiuya toita ka mafasting toita teosese chechi. Heno ndakabvumidziwa kuuyako. Makati? Aiwa paribe ndati tinofasta kamu. Amai munochokwadi chizere here kuti kakomana kanombodarika nepano. Ndakadokaona last week papa. Apa kadoona kuti ndini kabva kadomhanya kachidoenda. Hakusi kufanana here nokuti apana mazuva ano kawane fesi dzangofanana. I'm sure impangidzwa wanoputa. Kwete ikoko hakungambove kufanana mukwacho ndikako chete kamukomana ikako. Okay, toziva sei kuti ndiko. Ndadoona dhangari rakanga kakadopfeka akadoribvise dhangari iroro pese pandaidoka pamari yangu kachiti katumwa ndaidoona kakadoripfeka. Please mkwacho batai kamukomana akashuwa ndofagwa 20,000 yose nechana chitokotoko udaro. Mama imi samuda kuti bate criminal kuti shandisa information yakadambuka udaro here. Amutsiudza kuti madhangari aya ndembero kana azvishamuse musodhoma muno makatoya bhero rese kana maviri chaiyo emadhangali aya zvekuti kubva pano kunobuda kutemberuko tokona kusangana nevapfana 13 vakapfeka madhangali aya. Yezvo muri kudotiko imukwacho muri kuda kusunga mbavha here kana kuti hamusi kuda manje mukadaita zveutamba nenika ndikadobata ndega kamukomana ikako muchazodemba makudedzegwa riri kofini. Mapurisa emusodhoma makadoita seko imi kupusa here kana kuti kuzungaira here inzara here. Amai nditori nyika pandakagara panapa mungwarire mashoko enyu munotaura manzwaka
ane nzara ndiani? Imi mapurisa emusodhoma mune zhara emitibvigweyuko twekubata mbavha makutondibvunza rabhishi yose yamuri kundibvunza yeyo muzvitsiure. Tinenge tichida kuti tinge tino umbo wakakwana mai. Akasirigwiri kakomana kachako. Ndiye iofisi pandadohwa ihwi rake iro ndabva ndadoziva kuti ndiye ido musungai. Tariro, wonaka wangu iwe ndonakirwa niyo zvekudaro Weziya. Siyana nachigambo uye kuno Weziya ndimo natso kupa rudo rwako. Safi bo. Maya ndizidonga fana chisaradhi wevari wiki. Nandisini saradhi kainini handitoko nemasaradhi. Mira choni kwandakati iwe Tariro mira papo Weziya kubva izvezvi wabhebhera bhosi Mabude kana usingade ubva wandudza hanyengere bhebhe risina roga ini. But Maya roga akana hako ka but handinanyanya kapinda hadi. Eish asikakulena matsu. Hands up, you are surrounded. Imi baba imi makakwana ere mimi. Iyo ngomane wasatombopfakanyuka zvako. Ndine ma strict orders zokuti ukangota any funny trick kudinama nepfuti. Ipfuti ere kana timbo mangoma wangu. Wedense. Iwe ndikaverenga kusvika ku10 usati waita hands up ndikubuditsa pfuti ndokupfuura. You are under arrest Oshomole Katsukunya. Shit. Mabuda ndorowekere pakadaya. Ndona angoridzirwa kana nyeri. Officer, mira katitaurirani. Chikomana famba slowly wakaisa maoko ako gotsi. Asida kudzokerera mashoko angu andataura. Ndaudza wakara kuti unorovesa Mabude saka ndauya ndakagadzirira. Mukutaseko ma-elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murame mutitsigira. Turi kusubscribe ku YouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani-subscribe chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Meziya. Komagumbo Butchery. Enda yugulenora Aper Specimen Shops. Munotenga komagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama komagumbo nango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys. Mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatuya mune masupporta isusu APSTV Entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira ma-special videos anoonekwa nemamembers edu ku YouTube chete. Ku Facebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neyamana.